kutaura uri ini ndafara kuona kuti zvakadai Shemarians ngaito zvakanaka namwari achibatsira vanhu hey ini ndinofara ndofara zvikuru saka shamwari zvakadai zvofanirwa zvinotengwa taura itinzwe maimchaneti ini ndikuzwa kufara nepamusoro pokombashe izvezvi ndiri kuzwa kuti kunoda kuvakwa kitchen kunoda kuvakwa yokuvaka ndiri kuzwa kutofara chaizvo nodambudzika ndanga ndiraro nokundevata pamvura chati chese chaiperera pamwiri Juni naJuly ndaifara vamwari veivata mbachi dzakanaka ini ndeivata ndeinairwa nguva nenguva pasina zororo mwari ndaizvi guys amana I think nasi day number 4 nezuro hatina kukwanisa kunge tichiita maactivities edu because kwakanaya saka pakabva paita challenge ndofunga izvinhu zvaifana kunge zvichishanda panguva yacho asi takazoteka advantage vachirichena weapo yesituation yairipo vachirichena yesituation nenhau yekuti pane zvimwe zvaikudiwa zvisasa patoilet zvisasa pakitchen because sasinoda kuti design yemakitchen ariko mamwe andakamboono kunoko handazikuta nechimini toda the normal kitchen inenge iri yeround saka tiri kuita tichibata kwese then panyaya dzesemende tamboti timbotanga tapedza obviously kuside kwebedroom kwachoni from there vakutanga maybe kutanga kuti roofing but tichiri ipapo takati tatenderera navachirichena from Save kusvika Chiredzi chita compare and contrast whatever macost edu ezvinhu nezvinhu zvavanoda zvachoni saka ndo zvatakaita asi zvinhu zviri apa zvinhu zviri apa right ichi vachirichena chititsanangurirai ichi chatakatenga ichi inonzi mesh wire inoshanda pasilabhu yetoilet yetichaita apa paground retiri kushanda iyi tobva ipapo iyi yakabatwa iyi inonzi Ringforce 10 mm iyi inoshanda paimba iyi yetiri kuvaka iyi pamaDoorFrames WindowFrames yedu aya takabva tazika ndimbotsanangura apa mosotsanangura zvatakaita nenhau yekuti maresources edu tikuzama wana tikumaita so takateka advantage tikati ngatenge taita maDoorFrame edu ese repakitchen nerepabedroom because chandaza ndechekuti uku kukamboti mirei kitchen yedu yotanga kusimuka handiti saka ndosaka takaisa chiDoorFrame rimwe repakitchen then tichiri ipapo takatesa futi 2 mawindowframes achoni bedroom nema Airvents I think ndinawo kumota ari 4 saka tikadza matenga depending nepace rikufambwa nani navachirichena then apa patine mabag emasemende nekundomboratidze mubati titaisa 10 muzuva ranhasi ndobva tasplita maybe mamwe masemende ndokumaisa kumaDoorFrame nemawindowframe nema-Airvents zvikuita kuti bedroom yedu isari iri pari safe right continue rovai apa pari kureva apa aya maround poles aya achashanda pakitchen yetichatanga kuita basa racho ipapa saka takatenga i6 maround poles saka vamwe vatokubvunza kuti sei matanga kutenga 6 maround poles but pamwe mabhegi enyu esemende asati akwana inhau yekuti patakaona 6 maround poles aya aiva be affordable uyezve baba vatakahaya ava kuti vange vachitakurira zvinhu zvese izvi tangoona zvakakodzera kuti tibatanidze kuitira kuti zvisazotiremera pamberi apa handiti ndosaka taisa 6 mapoles aya uyai kusaidi kunoko saka from 6 mapoles tine I think ari muzasi ndo iri rapa mapair lines aya i6 saka tsanangure mapair lines akutenga mapair lines aya achashanda pakurufa kitchen yetiri kuda kuvaka tichashanda nemaround poles nemapair lines iwawa ari 6 pahose right saka apa pachazowedzera mamwe 6 anoshanda pahose ipapapo zowedzerwa mamwe 6 achaenda kukitchen paroofing takanangana nekitchen zvakabatana neimba yedu then kune zvimwe yaikusaidi kunoko
izvi zviwaya izvi zvakatenderera kudai izvi waya yamunoona yakabatwa itying waya iyoyo inotibatsira patinenge tapedza tichida kuti tirufe toshanda nayo iyoyo. Then kana isina kunge yapedza basa tichivapa order yekuti tinofanira kuti tashoterwa neyakati. Then kune chimwe chakaita chiraundi ndokuva chiri kuside right kuseri kune chakaita chiraundi kune 115 same 115. Then zvatikaita matanda aya I think timakatongoti munhu akuzotirambe kapira kuti tisazosvibisa zvinhu saka ndoilikwidi yekuzopenda mauyu nhongo dzacho kuti dzinge dzidzeblack. Then pane imwe iyi Ringforce 115 tichaitsveta paimba yatiri kuvaka iyoyo. Right. Saka muchanoita namai muchanoita chimbouyai panapa. Muri kunzwa sei nezvinhu zvamatengerwa nanonzi maShemarians kuti hozi yenyu inge ichikasira kupera, kitchen yenyu inge ichikasira kupera uyezve nezvimwe zvinhu zvetoilets. Mungwa sei? Imimi kutaura ureti. Ini ndafara. Kuona zvinhu zvakadai. maShemarians ngaitwe zvakanaka namwari achibatsira vanhu avo. Ini ndinofara. Ndofara zvikuru. Saka shamwari fara. Tauraitizwe memchaneti. Ini ndiri kuzwa kufara nepamusoro pocombustion. Izvezvi ndiri kuzwa kuti kunoda kuvakwa kitchen, kunoda kuvakwa yokuvaka. Ndiri kuzwa kutofara chaizvo. Nodambudzika ndanga ndiraro ndevata pamvura chati chese chaiperera pamiri. Juni naJuly ndaifara. Vamwari veivata mbachi dzakanaka. Ini ndeivata ndeinayirwa nguva nenguva pasina zororo. Mwari kuti ndaishi maza chimbotaurewo. Shuwa izvi zvinofadza izvi. Zvinofadza munhu kunzwa kuti aivata panze achinayiwa achidini. Shuwa Mwari ngavakomborere vanhu ava. Chitaura udzinzwe iwewe. Ndiri kuzwa kudakadza maningi pakati pese taipirwa nechando ndevata pabanza murava vanhu vavona mbachi kuti mazenge. Ndiri kuzwa kuti ari kufara zvakarongeka. Chimbotaura ichinzwe. Ini ndafara material yangu yaungana kudai. Ndazvawo kufara nokuti zvinhu zvaitondisvukudza saka ndoriwa nepi simba rokushanda material kudai. Saka ndichiona zvinhu zvakadai ndotoona sunge basa rangu rapera iri. Atotenda. Saka kondoita kunozviafloda tichakuramba tikodero mbichana mukuonawo kuti patinomboti-gwinya chinobva tangotenga pachinenge chinazogwinyika tinoona nezvishoma bati maona ndiri kuita pachazoperawo vhiki ino nevhiki inouya zvinenge zvarongeka oitu chenyu. Saka izvizvi zvinongatanga kuti tinoafloda ukanditi right.